zvino panozadzanyi moyo wangu. Uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu. Uyanyi wozvino panozadzanyi moyo wangu. Munokwanisa kuzadza mweya vesevo vangu, asi ndinokuda imwi kuzadza moyo wangu. Uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu. Uyanyi wozvino panozadzanyi moyo wangu. Uyanyi mundichenure nyara dzamoyo wangu. Zvino muri kuitawo kuzadza moyo wangu. Uyanyi zadzanyi Jesu nemutsa wenyu. Uyanyi wozvino panozadzanyi moyo wangu. Kwaziwai zvekare vana vaMwari, pachikamu chino toda kupinda mukati menyaya yedu ipfupi pfupi, topinda munguva yekunamata. Short sermon, Mwari atibetsere, ngatinamatei. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai zvekare nekutisanganisa panguva yeminamato. Tidzidzisewo kuverenga mazuva edu nekuziva kutendeka nekuve faithful kwamuri Mwari kwatiri. Komboreraiwo vateereri pavachanzwa nyaya pamusoro pemhiko dzenyu Mwari dzamakaita naIsraeri, your covenant with Abraham. Itibetsere kuziva zvamuri, tibetserei. Sanganaiwo nesu tanamata naJesu, amen. Musoro wedu wenyaya unoti the oath of God, mhiko yaMwari. Generally usatamba nemhiko. Panoitwa mhiko pano pasina kujairika. When countries, powerful countries, after World War I, World War II, hondo yachiridza, vaisaina matreaties signed with oath. Ndopa vaitora futi vopa mhiko kuti let's turn guns into plowshares. Vonyora bharabadzo yecherechedzo, signed agreements, mediators were there. But soon after a short time, times of peace were times of preparing for another future war. Hondo dzaipwititika. 1914 World War I ichipera, Germany nechigumbu. Come World War II, it was the times of revenging, the times of recuperating. There was no sacred oath within the corridors of humanity. Tikatarisa munzira mumuronga nemunzira dzekurarama kwevanhu, mhiko dzakasimwa kubva madzimambo up to the lowest people, vashoma vari faithful to the core. Saka toda kudzidza pana Genesis chapter 15.
Vhesi 1 inoti shure kwaizvozvo shoko raJehovha rakasvika kuna Abhurahama pane zvaakaratidzwa richiti, usatya Abraham. Zita rekuti do not fear in the Bible rinoreva 365 times. Mwari achinyora do not fear, usatya. I am here, the great I am. Ndoda kuratidza ndini nhoo yako nemubaro wako mukuru. Saka ndoda kutaura pane mumwe munhu, usatya. Chii chinokunetsa? Angava basa here, angava ninga akunetsa. Usatya, be faithful. Usatya, Mwari vari kuti ndini nhovo yako. Zvinonzi Mwari, mukaverenga, Mwari akanga ataura naAbhurahama achiti buda panze usiku. Uri kuona kuwanda kwenyeredzi idzi. Ndo zvanichaita dzidza rako richatevera. Fear not. But Abraham haana kutenda. Saka Mwari vanomuti. Vhesi ndeya 7. Akati kwandiri, ndini Jehovha wakakubudisa panyika yeUri yavaKedhia kuti ndikupe nyika iyi ive nhaka yako. Ishe akati, Ishe Jehovha, ndichaziva seiko kuti ichava nhaka yangu? Akati kwaari, nditorere tsiru rina makore 3 nesheshe yembudzi ina makore 3 negondobwe rina makore 3 nenjiva nomwana wenjiva. Akandomutorera izvozvo zvose akazvipamura napakati, akagadzika rumwe rutivi rwakatasana norumwe, asi shiri haana kudzipasanura. Ipapo magora akaburikira kunyama, asi Abhurahama wakaadzinga. Vhesi ndeya 12. Zvino zuva rakati rovira, Abhurahama ndokubatwa nehope huru, akawirwa nokutya kwakabva pari maguru. Akati kuna Abhurahama, uzive kwazvo kuti vanakomana vako vachava vatorwa munyika isati iri yavo. Vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ana 100. Asi ini ndichatonga rudzi urwo rwavachashumira. Pashure vachabudapo nepfuma zhinji. Asi iwe uchaenda kumadzibaba ako norugare. Uchavigwa wakwegura kwazvo. Rudzi rwechina ruchadzokera pano nokuti kusarurama kwavaAmori kuchigere kuzara. Zvino zuva rakati rovira, kwasviba choto chinopfungaira nezhenje romoto. Zvakaonekwa zvichipfuura napakati penhindi idzedzo dzenyama. Nomusi iwoyo Jehovha akaita sungano naAbhurahama akati, vanakomana vako ndavapa nyika iyi, kubva parwizi rweIjipita kusvikira kurwizi rukuru runonzi Euphrates. VaKeni navaKenizi navaKadhimoni navaHeti navaPerezi navaRefaimi navaAmori navaKanani navaGigashi navaJebhusi navaisa mumaoko ako. Mwari aropafadze kuverengwa kweshoko rake. Musoro wenyaya unoti the oath of God. Kana Mwari apika wapika. Mwari haasi munhu haanganyebi. Abhalama akataura. God is not a mere being that he can not lie. God remains God. He is God of the universe. Saka Mwari kana achinge ataura, Mwari haadzokeri shure. Kana Mwari akadzokera shure nenhendeshure, aona kuti uku kune disaster, chaasiya becomes a God. Saka Mwari vanoenda vachinoita head on because it's the all powerful. KwaIsraeri kwaive netsika yekuti kana vanhu vaita business pamusika, vanyorerana, vaipinda pakaita unotsutsumwa, vaitora tsiru, votora gondobwe, votora mbudzi, votema-tema mhuka idzi nepakati, voisa rimwe nhindi regondobwe uku, voisa rimwe nhindi regondobwe uku, voisa mamwe mapatsi egondobwe apo, voisa mamwe mapatsi egondobwe apo, votema-tema mbudzi, voisa rimwe nhindi rembudzi uku, voisa rimwe nhindi rembudzi uku, votora imwe zvembudzi voisa uku, votora zvekare tsiu, voritema-tema into pieces, voisa uku rimwe nhindi renzombe uku, voisa rimwe nhindi uku renzombe. Vapedza votora njiva
dzaurayiwa, njiva wodzisa imwe njivawo, imwe voisawo. Kana ungava musika wavapromisirana munda saNaboth kaungadai akabvuma kutengesera Jezebel, vaipinda pakuisa. Mudiki mubusiness ari mudiki waipinda nepakati, wofamba nepamapieces emhuka dzaurayiwa, wopfuura. The stronger one in the agreement pabharabhadzi yecherechedzo yagarirwa pasi pavavira waizotevera wopfuurawo nepakati. Kupfuura nepakati kwairevei? Kwaireva kuti mhiko iyi inokosha uye inotyisa. It was very important. Number 2, vaiti if anyone breaches an agreement, kana kukava nemunhu unozotendeuka odzokera kuti handichadi, mhiko iyi tasungirana, tatema-tema mhuka dzezvibayiro, tiri kuti God is a witness in the systems of these offering animals. Mhiko yataita pamusika, kana ukaita unodzoka kumashure, should be torn into pieces. Unofanira kutakwa nemabwe agofa. That's number 1. Saka vanhu vekare vaiti kana vachiita muchato, mukadzi vaidambura muka, gondobwe rodamburwa, mbudzi yodamburwa, hwai yodamburwa yoitwa into pieces. Mukadzi waipfuura in a veil, waipfuura nepakati. The stronger one, murume, wotevera nepakati. Kana pakati pedu pakawanikwa chifeve, kana usingatendeki, mukati member should be torn into pieces. Yaive mhiko inotyisa. Kunyange madzimambo ekare pavaiuya kuzobhadhara mutero kana tribute, vaipfuura nepakati. Madzimambo madiki azvipa kuna mambo kuti avashandire, kuti kana ndingazopanduka, ndikapanduka, ndikasateerera, I should be torn into pieces. Saka zvinonzi mhiko yakanga iri pakati paAbraham naMwari. Abraham unonzi after 400 years, zvizukuru zvako ndichazvisumudza neroko rune simba from Egypt to Canaan. Mesopotamia pawakatsika ndovapa, vanodzoka, inhaka yavo. Saka nhasi ndoda kudemonstrata newe isipo, so that I will respect the commandment. That's why maizwa zvinzi Mwari waAbraham, Mwari waIsaac, Mwari waJacob. Why reference Abraham inobva apa? God has made his oath against his name. Saka vamwe vascholars vanopikisana, vamwe vanoti Abraham haana kupfuura, vamwe vanoti haana akapfuura. But regai titore pfungwa yakakosha. Ini nje topinda nepakati. Zvinonzi Abraham wakapinda nepakati penhindi, tana achembera, waiziva chirawe chemhiko iyi kuti if one is not faithful should be torn into pieces. Wakafamba achidedera mutana uchivhunduka kuti kana zvizukuru zvangu zvaIsraeri, zvizukuru zviri in my loins, zviri muchiuno changu, zvichazozvarwa zvikasatendeka kuna Jehovha, zvinoparara, should be torn into pieces. Saka mutana wakafamba achizvidya mwoyo, wakakrosa. Zvinonzi Mwari vanoti aiwa, but Abraham haagoni kundiona, akandoona unofa, let him sleep. Nonzi Mwari akavatisa deep sleep sedzakaita kuna Adam, woeza Adam kuti aumbe Eve. Abraham ari kuhope, God took him in a dream. Zvinonzi pakapfuura usi hwaipfungaira pakati penhindi, moto ukatevera, usi uchipfuura pakati penhindi dzatemwa-temwa. Rega tiverenge Exodus chapter 19 verse 18 kuti inoti kudii. Exodus chapter 19 verse 18. Mwari vashanya pamusasa waIsraeri, vakuda kuzopa constitution. Vashanya zvekare
in person, not in a vision. Mwari kana vachinge vashanya chii chinoitika vanoonekwa sei. Zvinonzi gomo rose reSinai rakanga richipfungaira nokuti Jehovha wakanga aburuka pamusoro paro. Moto akaburukira pamusoro paro mumoto, utsi hwaro hukakwira soutsi bwewira, gomo rose rikazungunika kwazvo. Mwari wasvika pagomo, zvinonzi gomo rakasheka, utsi hukapwititika pamusoro pechikomo, moto ukazadza the mountain, the theophany, the presence, uwepo hwaMwari hunoratidzwa with smoke and fire. Even Israel ichinanga Canaan yaituramirwa with the pillar of fire and the chariot of cloud, the presence of God. Saka apa zvinonzi Abraham akarara anoona utsi uchipfuura, moto uchitevera. In this agreement Mwari vaiti, kana ndinonyepa Abraham pakati pangu naIsraeri, handizi munhu, I'm the great I am, ndichava wandichava. Kana ndikatadza kusvitsa Israeri Canaan, let me be rather torn into pieces and stop. Let me die as God, let me be torn into pieces. Let me rather die. I will deliver Israel to Canaan. Une dambudziko rakadiniko, pinda mhiko naJehovha. God will rather die saving you. Mwari ndimwari. Mwari hafi. Mwari chinyi. Mwari rudo. Zvairesembla Calvary. Simba remuchinjikwa richipo kukununura. Hebrew word rinotaura kupfuura kwakaita Mwari rinonzi Abba. God passed through. Mwari wakapfuura nepakati. Vakati kana Israeri zvingaoma mudambudziko, zvingagodza zvingadini, I would rather be torn into pieces kana ndikasakusvitsa Canaan. Sadhamba naMwari. Mwari hanyebi. Tine maveterans vatsvene vakarara mumakuva, zvoita sekunge Jesu auyi. Mwari hanyebi, haazi munhu. He would rather be torn into pieces if God doesn't make the promise. But Mwari unouya. This is one context pakashandiswa Hebrew word rinonzi Abba. God passed through. Saka Israeri mberi, Mwari mumashure. Abraham wairepresenta Israeri, Mwari akatevera mumashure. Zita iri rakashanda pechipiri. Mwari apedza kuita evangelism ye10 maplagues in Egypt. Vanoti kuna Moses, zvakwana Moses, chisa iropa, vauraya mhuka, vadzidambura-dambura, dzimwe vadya, torn into pieces. Vatora ropa, vaisa pamagwatidziro, ropa reCalvary, the covenant with God and oath of God. Zvinonzi Mwari wakarangarira mhiko. Israeri yapfuura, yaita zvibayiro, yapfuura in action. Mwari akati, saka ndopfuura nepakati. I would be rather torn into pieces. Ndakapika gore riya 400 years back with Abraham. Nguva yakwana. Time and grace has met together. Mutumwa waJehovha wakapfuura nepakati usiku. Kwakutarisa Israeri, kwakuona kuti no, Israeri yapfuura nepakati, yaita mhiko kuti kwamuri Mwari. Zvinonzi mutumwa waJehovha wakakrosa ukauraya matangwe kuEgypt. Kubva kuna Thutmose, the powerful Pharaoh, dangwe rakaparara, to the generals, to the lowly in Egypt, kumhuka nezvese zvakaparara. When God passed through, remembering the covenant. Kana Mwari akarangarira mhiko on the shoulders, he will remember you. Be in the covenant with the Almighty. Ndo pechipiri,
Mwari pakadaro zvinonzi usiku maarmy generals mamilitary advisors anoudza Faro chamari mambo tenderai Moses naAaron vabve pano with immediate effect. At midnight vachingobva ruwanze rweEgypt, Moses achisimudza musoro anoona shongwe yemoto. The presence of God, the commander and the chariot, the captain of the chariot of fire was Kristu Mbunu akatungamirira Israeli. Oyo vanonga nepagwenga nepagungwa gomo gungwa mberi Pharaoh moyo wamuka. One proud Pharaoh, the stubborn Pharaoh akatera Israel because wainzi ndi Mwari kuEgypt. One akanga ati kuna Moses, ukaramba uchionana neni indokuuraya Moses. Mwari akati aiwa kani Moses, iwe uri spokesperson, kana aramba voice rako unonenera ini, tosangana pagwizi. We'll meet at the Red Sea and we'll demonstrate the decisive showdown. Saka Pharaoh akauya with the best 600 chariots of Amari dzehondo. Mutega mbumuka Israeli ikachema. Number one, Israeli yakati naye Moses kwaisavana makura here kwaIsraeli kwai kuEgypt mapyramids zve zvoda kuti tiparare mugungwa tofa without records. KwaIsraeli kwaitendwa marecords kuti mwana waningi tofa here tisimo mabhuku erangaridzo ekwaIsraeli. Wadarireko kuita chinhu chinonyadza. Israeli yainyunyuta but chariot of fire iri pamusoro. Israeli yanhasi is being led by the pillar of fire like the children of the old Israel, the Exodus movement. Vanotungamirwa nepillar of fire. That's why Bible richiri kuna Psalms 119. Shoko renyu Jehovah ndio mwenje wetsoka dzangu. Chotitungamirira nhasi iBhayibheri mberi. It will lead away the direction to heavenly Canaan. Chariot iri mberi. The presence of God pauzima. But vanhu vaipanika seiko uchibvunza pamusoro pedambudziko nezvinonetsa. Ivo Jehovha tiinawo. Simudza musoro wako uite munamato. Gungwa iri Mwari unoritsemura. Zvinonzi vasvika pagungwa, Moses anofamba mberi oti nai Mwari, vanhu venyu ava Mwari, Mwari voti Moses simudza tsvimbo. Pharaoh was coming. Mwari kwakurangarira the oath with Abraham, Micho, the weaker one ndiye aipfuura nepakati penhindi, the stronger one aiprotecta nekudefenda the agreement. Waizoteera mumashure. Saka Mwari akanga akatungamirira shongwe mberi, Israeli ichiteera kumashure, yaiona light. Pharaoh akusvika. Zvinonzi God remembered the agreement. God moved from the front and he moved backwards and remembered the agreement. Mwari kwakurangarira kwakupfurura gungwa panzvimbo yaine nhindi dzaimira uku. Mwari kwakumisa mvura uku, kwakuisa gore pamusoro. Ndokusaka Paul achitaura 1 Corinthians chapter 10 verse 1. Israel was baptized into Moses. Gore riri padenga. Israeli yakaitwa justified. Isati yasangana nemutemo, yakapinda into baptism. The act of God to convince Israel there is Yahweh in heaven. Israel deliverance, mighty act of the Exodus deliverance, is the foundation of the monument that Israel should worship God. Kana Israel ngarangarira masimba aMwari, it retells
about the Exodus experience. While Mwari akadzoka kumashure, he respected the agreement. Ndo pamwe panonzi Israel passed through, the same Hebrew word Abba, passed through Abba, yaipfurwa nepakati. When there is a solemn agreement, an oath mhiko inotyisa yekuti haigoni kuitwa kana wani akatadza kuiita, he'd be torn into pieces. Saka Israel inopfuura, harawa nechembere dzaipfuura nepakati, slow but sure dzichidonzva. Mwari akadhifenda kumashure. Pharaoh achiuya, he was saying, God, I would be rather torn into pieces and die. Ndakapika kuna Abraham, I'm the great I am. I will reach you to Canaan. Ndokusvitsa Canaan. Zvana zviduku zvaijunga mvura iri solid. Munana waMwari unotyisa. Maangels asikaoneka akasaluta priesthood, holy material ichipfuura. Yakurosa. Zvinonzi gore, Mwari vakapfuurawo nepakati, passed through. Vachiti, kana ndikasakusvitsa Canaan, Israel, let me be torn into pieces. That day, decisive showdown, the great Pharaoh was not buried in the tomb. Wakaenda negungwa. They are not in the records of Israel. Kunyangwe Israeli yakasangana naDhatani naKora, pakaita hondo dzinotyisa, Mwari, chariot of fire, remained in the air, leading Israel to Canaan. Kunyangwe Balaam vakapanduka munzira, the alpha of apostasy foretells the omega of apostasy coming. But the chariot of fire led Israel to Canaan. Kunyora pakamuka nyoka dzaipenga. The chariot of fire led Israel to Canaan. Warakati andinyebe handizi munhu. Amani vadikana. Mwari haanyebi haazi munhu. Zvakareva muBhaibheri zvinoitika. Rangarira ndiMwari akakuchengeta pakorona iyi. Nyoka dzinopenga dzakamuka. ndiMwari akakuchengeta. Rangarira kune rwendo rwekuenda Canaan. Geza ndangariro dzako, ugeze mwoyo wako. Mwari haanyebi, haazi munhu. Zvaakareva nezvaakataura, when time and grace meets, zvinoitika. Vakurosa Jordan, Mwari zvaakatema hazvinoitika. Vana Joshua vanonzi, tendererai Jericho 7 times. Vatenderera ka7 vaneta. When they were too tired, vaneta. Mwari vakazhanyira Israel, and the angels in strength vakasheka the Jericho Judah walls ikadhirika. Israel rested into Canaan. Saka ndoda kutaura nemi mangwanani. Mwari unopfuura nepakati ukaita mhiko navo. Mwari haanyebi. Idambudziko ripi riri muupenyu hwako? Zvii zvirimo? Udza Mwari. He is in control of the universe. ndiMwari unotyisa. He is walking. I would rather die kana Israel ikapanduka. Pamuchinjikwa Kristu. Wakafira Christ Church. Wakafira mutadzi wemene. Wakafira the whole. Akati kana zvabvira, kana munhu angapanduka to preserve the agreement, I would rather die. And he died and resurrected for you and me. Zvakanaka kuve mumaoko aMwari. And Jesus is soon to come. Paachapfuura achiuya nemakore, when he will pass through the Abba. Paachapfuura nepaurayo nepakati achiuya. When you pass through the eastern sky. Unenge uripo here. When God remembers his covenant. Vakafa muna Kristu vachimuka. Tevere nesu vapenyu. God will remember every individual agreement. Chengeta kutenda. Uchengetwe. Urwe hondo huru. Jesu wapedyo nekuuya. Ngatinamatei.
Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai maita henyu nechinguva chipfupi chemunamato chekuti tizive kuti aiwa God doesn't lie, zvaakavimbisa ndezvazvokwadi. Sanganaiwo nesu mutitire zvakanaka. Shanyai Mwari individuals vanoda kuita mhiko nemi dzekufamba neni. You are a faithful God who is straight to the promises. Tiite tirangarire mapromises enyu Mwari. Mwari munotitira zvakanaka. Nguva shoma toenda kumusha. Zvamakataura hamunyebi zviri kuzadzikiswa. Tiitirewo zvakanaka. Tisangane nemi, tanamata naJesu. Amen. Kuti tenzi anoridza tsuri yekugumayo, apo nguva yepasi yaperawo. Kuti vakanaka vese vanounganidzwapo, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Hamusiwo vanomuka vakafa kuna Kristu, vanoona miri huru yakewo. Apo vasarudzwi vanosangana kumushako, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, mazita anodaidzwa, anodaidzwa kudenga ndiripo. Ngatibate basa rake kuti rinozopera, ngatishumaire rudo rwa Mwari. Ndizvo Jesu anouya kutora vanhu vake, mazita anodaidzwa ndiripo. Mazita